hama dzinodikana. TF Chiwenga, Regedza tikubatsite. Pane pawawakurasika. Tinotenda kuti takambozvitaura kuti kuziva magwaro ukava munhu ari full of I-know unorasika. Tenda Mwari kuti kune vamwe vanhu vakaita sesu tikutokubatsira kuti udzoke. Haikona kusanganisa culture kana kuti civilization nechikristu. Nyaya dzetsvimbo yemiti, nyaya dzendiro yemiti, nyaya dzezvimaturu zvemiti zvekuti murume wese kudari achange achifanirwa kunge aine tsvimbo. Tsvimbo kwete tsvimbo ine chisimbi pasi. Handiri kuona kuti wakutoenda cultism. What's so sacred about having a tsvimbo, a staff isina chisimbi? What's so sacred about having a tsvimbo yemuno muAfrica isiri yekuAmerica kana kuUK kana kuti kuChina? What's the sacred thing about it? Uri kuona kuti unogona kurasika kana uri kuda kuita mari zvakanaka. Wakamboramba ma-anointing oil nema-anointing water nema-wristband. But ndiri kuona kwauri kuenda kuti very soon muchange maakugadzira tsvimbo, vanhu vachitengeserwa tsvimbo, iwe uchiita mari. Ndochokwadi chiri papa. Hatidi kurova imbwa takaviga mupinyi. Unondiudza here kuti izvezvi wakagara musofa, hauna kugara pachituru chemiti, wakagara musofa, wakanyura mukauchi. Mudzimai uyo wauri kuti mufundisi uyu akatogara mukauchi, haana kupfunya chisero, akagara pasi. Iwe wega sababa, saamai kwazvo, wakagarawo mukauchi. Sei mukadzi uyo anenge achigutsirira, achiti amai muri kutaura, achizhinya, sei akagara pasofa munhu wemudzimai? Uri kuona kuti unogona kurasika sekutamba. Unogona kumhanya zvakanaka, kutanga kumhanya zvakanaka, but pamberapo odonha. Nyaya dzetsvimbo haine. Okay, uri kuona kuti uri kuita era imwe chete yakaitwa nema-early missionaries when they came to Africa. They came preaching the gospel, but vakauya vakapfeka culture yavo. Dzimwe tsika dziri kuitwa mukereke yanhasi hadzitombori nechikristu, but dzine nechekuita netsika nemagariro evanhu vekumhiri kwemakungwa. Zvakafanana ne-white wedding. When the missionary came preaching the gospel, vakauya vakapfeka culture yavo ye-white wedding. Ndobva kuno kuti adapta tikafunga kuti isusu ndicho chikristu. But izvezvi unotoona munhu izvezvi anoroora obvisa lobola African culture. Apedza kuchechi otanga kuprepare zvemuchato Western culture. Saka uri kuda kuedza kudzorera vanhu kumakare usingazive kuti it was civilization. Zvakafanana nekuti zvezviri kuti vanhu torai tsvimbo, gadzirai tsvimbo nezvituru zvemiti nendiro dzemiti. Zvakafanana nekuti unogona kuti vanhu musapfeke majini, musapfeka matirauzi, ngatidzokerai kunhembe. Titaurekai nhembeyo tinzwe kuti unowirirana here nevanhu. Saka uri kuona kuti kuziva be carnally minded. The Bible says be carnally minded is enmity with God. Not only that, a carnal mind cannot comprehend the things of the spirit. Why? Because the things of the spirit are spiritually discerned. Samkona makutaura zvendiro, makutaura zvendiro yemiti, makutaura zvezvituru zvemiti, you are now becoming a carnal-minded preacher. You are diverting from the gospel. God bless you.